pano ndaita kuti ndiwe pano kugara nhasi. Zita rangu naanoitwa Taurai Nyadombo Rainaro. Ndiro randoda kuti anditsanangurire mawaniro akariita. Takaudzwana sabhuku wanditaurira awakanga achiita zvinhu nawo. Wanditaurira iye sabhuku Matemo. Mushure mekunge sabhuku Matemo wanditaurira iye pache zvake musiwo ndisingakanganisi akauya achindoita nyaya dzekwamukamba. Nyadombo uya ari papo aita nyaya dzekwamukamba. Takazosangana the following day zvichireva zuva rinondotera. Ndakanga ndiri paKebheni pamaileta awo ari papa. Wanyadombo wakabuda neroad, main road yedu, dust road. Ndobva wandosvika patakanga tiri. Takanga tiri mukundokurukura nyaya dzatakanga tichikurukura. Chawakaita iwo ndechekuti wakapinza ruoko muhomwe mawo, wakaburitsa waleti yawo. Waburitsa waleti yawo, wakaburitsa pisi yepepa rakadariswa. Ndiwe Clever hongu ndini. Zita rangu ranga rakanyorwa papepa irororo pekupedzesera pepa irororo. Chandakakwanisa kundoona pamusoro pezita rangu izita ra my general kumusoro, nekuti rakanga rine kakundovharwa kwavakanga vachiti kumusoro kwepepa kwakanga kuine zita rambuya Gona. Iro ndo mazita andakakwanisa kunyanya kuona. Zvinhu zvandiri kutaura vanhu vakanga varipo vachizviona ndichiratidzwa pepa naWanyadombo. Ndi baba wageneral wakanga varipo, uyu Ringo yakanga aripo. Ndinodaira kuti hangu maileti uyu anogona kuti haazizi kana kuti haana kuzviona, asi ndiye munhu akanga ari kutotisevha. Munhu akanga aripo ndokuti ndizive kuti Wanyadombo wane zita rangu. Right. Sabhuku achikutaurira inini kuti chiremba ane zita renyu papepa, wakati ari kurida wakati mazita aya ndinawo, mazita andakapiwa nemunhu akandipa, akati vanhu awa vanondikanganisa kunge ndichiita zvinhu zvangu zvandinofanirwa kunge ndichiita. Ndo matsanangurirwa andakaita nawo waMatemo. Mazita aya vanoreva kuti hanzi mazita, munhu akandipa mazita akati inini ndiise mazita mugona. Mazita aya anonditadzisa, vanhu ava vanonditadzisa kuita zvandinofanirwa kunge ndichiita. Ngokuti mazita aya ari kutadzisa Taurai Nyadombo kuti agone kwete Taurai, munhu akamupa mazita, munhu akatorapa. Kuti mazita enyu ari kutadzisa mumwe munhu kuita zvaanofanirwa kunge achiita. Ndizvozvo mazita ndakanzi aende mugona. Rega itimbe ubva pamuti. Handiri pana watiki. Pamusoro yechangamiri. Pamusoro yedare rese. Inini zvakandirwadza. Musati mataura zvakakurwadzai kuti muzive izvozvo kuti zita renyu rina chiremba uyu. Makazviziva sei? Uyu mukwasha wangu akauya ane video akaripureya video yacho, tikatonzwa zvese zvirimo muti tikiti anofanira kufa, ndo anditadzisa. Ndakarima gombo ranga akaritora video yacho tikatoteerera, anofanira kufa zvese nemudzimai wake. Ndinofanira kuiswa mugona. Iye Nyadombo abva apindura kuti inga anenge munhu wechechi wani. Pavidhio pacho kana mukaipureya inga anenge munhu wechechi wani.
Saka inini icho ndinofira chii? Ndiani munhu wacho? Video makatoindwa Itoripo. Anga ina matenda. Kana pane vanhu vanoremekedzwa vanotora mavhidhiyo, pane vanobvumidzwa here kunge vachitora vasikiwa vari vaviri? Tenderawo kuti isusu tisarewo tine vhidhiyo racho. Kundoziva sei zita rako riri papepa? Inini ndakanga ndiri kumba kwangu ndichiketa fodya ndakanzwa gogoi pandaona handi Matema panzi mai uyai kuno pandapota useri kuche kangu pandagara panzi mai ndafonerwa inini nawasekuru Nyatombo panditi Jeremiah ndine mazita inini andapiwa saka mazita aya da kuti ndikudaidzire kunzi kuti iwe pane rehama yako here nokuti mazita ndanzi ndise pai mugona asi apadaidzirwa mazita yamaenda pandaziva zita renyu kuti Esther Musa saka ndaya kuzokudini kuzokutaurirai ndo pandiri kuziva ipapo saka ndiri pekuti badongoziva kuti munakanyora zita rangu inini ndiani munakanyora zita rangu naziziva kuti ndiani chete ndizvo ndiri kungoziva chete izvo. Hakuna mwana uji. Matema. Basi mnatodzwa kuti ndapinda. Sasa maoneni. Amsorei. Changani. Inini kuti ndizviziva ndakaurirwa Clever Mangoma. Achiti kugara yenyu asi zita renyu ndariona pamusoro pezita rangu ndimi muri panhamba 2 kubva kuzasi pari kuti Clever Mangoma ponzi sarudai maoneni ndikati mazviona pai akati papepa randakatira nasekuru Nyatombo Nadombo wataura nadombo achiti zita renyu ndariona papepa rakanyorwa mazita nasekuru Nyadombo nataurai Nyadombo arikuda kunzi aise mugona vakazvizose pamusoro ichamwana inini ndakanzwa odhi na Matema yawaitobvunzwa nawaNyadombo kuti vanhu vavo novaziva here saka zita rangu ndakatorinzwa richitodaidzirwa papi richitodaidzirwa ipapo. Advodenge inani waMatema pane munhu asara Alice ndombi vakazvizose kuti wewe zita rako riri papepa Pamusoro inini ndakati mumanheru ndiri kumba kwangu ndakaona muprista wavhireji achisvika achiti mai zvanzi muuye kuyeru mangwana kugero kwedu nokudiko ndikati kwakanaka tikanza kwakanaka mene zvetinondobva saka kwaedza nguva dzakataura ndakasimuka ndikaenda kudare ndipo ndakanzwa zviri kutaura navamangomo ndiwo vanhu vakataura ndozvingori zvimwe chete kuti nini ndindakaiswa panhamba 1 handisi kuziva nhamba yacho 1 iyo ndakaisiwowo munhu akangozvigarira ari kuzvitamburirawo hake handina kuziva kuti chii. Zvaitaurwa naVaMangoma ndiwo vakamira vachitiudza nyaya yacho ndokuti zvapana zvingatichisi ndakangonzi uyai kugero muchauri sasa nyaya iyi wakaita kuti vanhu vazhinji vanzwe ndiVaMatema naVaMangoma izvozvo chaizvo vakazivisa tizive kuti kana nadombo wacho tinovatenda
nini ndakanzwa kuti wachitotaura achitaura nekuzviziviso hapo kana mwakanaiba mwana uyu ndinotomutenda stereke ende utori mwari kudenga chaiko kana mwari wanotokunyora grow nokuti wakaita zvakanaka unananga nachitema neweba pane masatataura here ndikutarisa pana pandokuona iri kwanyagadzawo komureta murimo kurisira kanyorwa komureta wandowani imimi mukuti makazvinzwawo sei kuti tipewo nzeveka varume timbo vanhu vane nyaya dzavo chaidzo tiri kuti makazvinzwawo sei ndakatofonerwa namai jina rakafona pafoni yasekuru zvikanzi sekuru mbuya varipo here zvikanzi varipo zvikanzi vape foni ndobva ndipafoni zvikanzi mbuya first name yenyu inonza ndikati Sekai zvikanzi mbuya zita renyu kunoku riri kuti rine munhu anorapa ari kunoku anaro zita rero ranga riri kuto raitotwa discussion paya pamadani vanhu vachitadza kuziva kuti anonzi Sekai tsokota ndiani saka baba wajenda rakanga wariko kana akazongokuditso zita rekuti zita ramuri kutaura nyika tinari kupfinya baba wajenda rakanga vakaratidzwa baba wajenda vakaratidza kuti bepa racho ndo akatozita kuti ndizive kuti zita rangu nini ndo karakaiswa nekuti dai pasina baba wajenda pamwe dai nhasi ndakatofa ndisingatombozivi zita rangu rakaendeswa naro saka inini ndoda kungoziva baba wajenda ndo akazota kuti ndizive newazikwa ndo wakaita kuti ndizive kuti zita rangu ndo padai mai general saka inini ndikutoda kuzivawo mai general ndo makanzwa nawo pafoni maoneni ndofunga vanhu vese vakanga vane nhuna dzavo vabva mumusha vataura manzwiro avakaita kuti mazita avo ari pamapepa rinataura inyadombo sachiremba ari mumusha saka taakuti tinzwewo kuti mazita aya kuti taura yanga ainawo akawana sei taura inyadombo unogona kutorawo mukana uku zvokuti mutsanangure maonera makaita mazita aya izvozvo makateerera so ndofunga zita rangu ndakupai so ini zvinotaura nyadombo ndofunga ndakauya nzvimbo inoi kubudikidza naJose Mutungwazi naTawanda Mukamba so kuti ndizozivanawo nasabhuari apa matema musumwe ndazovati vavo pandasvika pambo pavo ndisati ndabatsira Mukamba sekuntaura kunotomuteme kuzinipa sabhuku ndakauya ndikavapangidza zvinhu zvangu ndikavapa bani vavo kati ndoda $10 apa ndovakachaja handisisinei sabhuku ndinokupai zvamuri kuda kuti ndibatsire mhuri yenyu yandichiedza kuvi kunoku mune zvakadini zvakanaka muchizivawo sabhuku ndobva achaja kuti wandipa wangu mutete asi ndino munhu ari pamberi pani pangu mukuru anodo $15 kuratidza kuti ndiye ishe wandinaye papi pano nasa apa pane pandoda kuti tingo apa ndiri kumbobvunza nhau yamuri kupomerwa iyi yandikupomerwa iyi mazita aya makaona sei mazita aya aiwa ndichakupindurai musandimhanyisa because ini ndipewo dare rangu kuti nyaya dzenyu dzidini dzijeki handikuya padare kuunganira chiremba ndikatadza kukudzai chokwadi pane chokwadi chinobuda omurunganira chiremba tinoungana tiri kwamama pamwe ungosangana tiri kwauyu kwamakona timbomira nyaya dzekudza chiremba nhasi tiri kutaura nemunhu akanyorwa zita rake ronzi taurai ini taurai ndezvekuti inini handikwanisi kutsanangura dare rino nhasi kana kuchinzi kusungwa taurai padare ripi irori dare rinoda sekurunyora kuti apedze dare rake zvoda wakasvikira ndokuti dare riri pamucheki hai inini apa ndingapano ndinyepera pamai
ratidza vamangoma vamatema sekuru vachi chandinoziva muzukuru uyu mangoma uyu ndakatomuziva nekuda kwekuti achitambidza mbanje koma nyaya dzisina basa pana pavaukaudzaiwe vamangoma nevamatema aiwa kuti waitaura here kana kuti iwe waitaura panyaya baba muri kuziva zvandaura here unawa nditi ndirege kukuudza zvandikutaura izvi zvibveni kana kwachifi wenyu mambo ndinozvitaura zvembanje hazina kana basa asi muguma iri makandambidza mbanje musowa manga akamupa aida mbanje wakapiwa mbanje po muri kuguma here kuti akakupa mbanje anyada mugarai pasi vanodari mumusungwa garai pasi musungwa zvinoita kutitenderana hapana sina mudirwi ende hapana sina tsvimbo dzake usadaro bayo wabvanaye kunyanga uri kutorwa panapa iyoyo tidamboshandisa dzeo yako inozoshanda mashure medu sare kutanganisa bayo iwe manje uneseri ndinayo aiwa ndini chadunhu wacho anozipusire ndini anozipusire ndini yes kana rangu kana usingasiri kunyorere iwe kana uchida shut up no stupid iwe unoroveka ndikubuditsire tsvimbo yangu yako haina kana basa haishandi pangapa bai ninga iwo chiobvisa iwe mugona iro chiobvisa iwe netsvimbo yakoaisa mugona ka wezi makaiswa mugona wari mugona rangu chizwa izvozvo nemhosva dzavo chizwa izvozvo kana iwe netsvimbo yako ndapanapa kuti ichagona onyeka ukutakamuika saka unogona kuwabvisa mugona asikurongerwa saka kana uchida kuziva usamhanye mberi kwangu kana uchida kuziva usamhanye mberi kwangu usasitiretire netsvimbo isina basa yangu ine zita riri makona evanhu vari pano vane daka nemunhu ari pano saka muri kundimhanyirei muri kumhanyirei kana iwewe pamba pangu iwezita rimudare rangu wakabva kunyanga kuya kuno ndati zita rimugona here one fet mvuto una zita here riradaidzirwa pavanhu vese vari panapa riri pano pamba pangu panapa chamari ndinachifa unogona kudhaiva mota muchidzoka nyanga ine hapana zvamunoti mako ndodzoka driver sungaisa unyama imi saunyama andosungwa
Chimbonyarara ndiri kufunga petinge tari. Waipuona nemazita wanhu usingazivi. Petinge tari manzatanga kuita nikuti. Aiwa tinotaka noisi. Iye ari kusiya nyaya akuti nangana mangoma. Ndobasira nyaya. Mangoma handisi zita rake riripo. Ngapata akuti achitaura zvembanje. Zvembanje ndozvotainga pane. Nai. Saka vari kufa mari kuisa. Aiwa ngative tishu. Pamusoro. Aiwa kandigomirei. Pamusoro padare pano handitika. Mumwe achitaura ngaataurewo. Hapana asina dzinza risingabudiri. Wabereki. Asi nyaya tinoda kuedza kutaura. Pana apa tiri kwamakoni kuno. Hakusi kunyanga kuno. Wedway. Une nyaya dzako dzawanunura wanhu. Ende nyaya idzodzo padzakanyoresana wanhu vachinyoresana ora wairi. Ruzhinji rwangu rusipo. Asi nenyaya dzekuti iwo havo nepfungwa dzavo neusekuru hwavo vakanzwa tsitsi kuvanhu kwakutanga kutaura nyaya dzedzi. Handiti horaini vanhu vayava pano dambudziko renyu kuti ripere sekutaura kwamakaita because wakarinyarara ndokuri nzvenga tatova nedambudziko nemunhu iye. Handiti saka muri kuti chii isu tiri kuti nyaya ngaichingopera munhu wese abvuma. Rega wataura zvakanaka. Rega kuita noisi padare panapa. Iwe uda kununura vanhu here kana kuti uda kuti vanhu varege kununura? Vanhu ngavanunurwe nekuti ndima akazvitanga dare rekuti uda kununura vanhu usanditiretene netsvimbo yako handii. Aiwa. Bozi mazita ari akaunzwa nemunhu wamusikaziva. Ari gona rangu handisi gona rako. Pandarambira nyaya yetsvimbo wapanzwa here? Pandarambira nyaya yetsvimbo. Pandarambira nyaya yetsvimbo. Wati iwe wakandipa mbanje. Asi tiri kutaura. Ndo zvaakaita uda mununura yepambanje iwewe. Farira. Musamba makaungana muchidaudzwa chokwadi. Andakauza kuti uchema. Handi were musandauya. Ndikati wazukuru ndudini. Handizve. Varingana ndichichema. Ndiuchema inini zvandaichema muzizi. Handitika. Handiti. Rega nditaure shama usandimhanyire mberi. Ndione dare riri panapa. Handiti ndiorurwadziwa. Nhuna dzako tati tiuye isu tidzidini. Tidzipedze sekutaura kwawakaita vanhu vakuwada. Handiti saka aiwa imusandideba inini ndati musandideba bana asipedamandida kana uda kusunungurwa ubve zita rako kana muda kubviswa mugona rasekuru wangu nyore inini handitika zvinani muremekedze dare riri papiri handiti moziwa munhu wani mune zvakati remekedzwa nemazita edu mugona ndinaakuteerera kana saka inini ndakakunyora here ndaikuziva here iwe usadidaro ndakugara nezita rako 1 baba uyo achabvi mugona rasekuru wangu uyu 1 ndakutara chakamura kuti kusvika mati kuna makoni tiri kusvika tiri papiti manzizwa nekuti handisiri ndakakuisai kupi ukuziva zvandara saka nyaya iri pa handisipo kushidzira napo kana utiretenana kana kuti undichidzire tese tine mudzimu enda unoombera mudzimu yako papi kana chigona undirwisa nhasi yondiiaterera imimi mwai mawakarongera inini kana makarongera munhu akakuisa zita mugona saka ndinomuridza sei mune hasha dzakadaro saka nemadzikama ndozodzoka wamwatisikumira kudira ropa pai muriona singotiaradza uyo achidai iwewe ndionodzani mudzimai wako anodzani mapisa mari edare mambo maiona mari kana maiona imimba oti mutende mwari nhasi tokubvisai rega imimi uya wachaudzwa handiti kumwe ndiani pamusoro muri kuona kuti marasa protocol yedare imi vana baba imimi dunhu rino musade kuda kuti tiita zvisina iwe nyarara matema iwe uri kuti isitopenga isusu isusu nyarara matema vanhu vese havataura sekuru wakanyarara une mhuri yese yakanyarara pakutaura sekuru makutaura zvavanoda isakanyarara imimi ndozvanotaura imimi varume venyika munofana kumisa murume kana achinge atonangira dare renyu handiye baba atora nzvimbo iri ingakabata nzvimbo iri ndiri kutaura kuti ndiyabhadhara kuna mambo mari yacho chaimari unobhadhara mambo unobhadhara ishe unobhadhara ishe kwaisu
Uriani bandiriwe. Iwe. Oh, very good. Nyati mbomirani. Uriwe. Iwe. Rangu tokupa zita unyore uise mugona yo. Rangu tokupa zita. Rangu tatu uise mugona. Unanyori uise mugona kweli. Iwe. Unadanga lipi kuna rangu yo mangu. Baba mnini? Wana wanopera kuno kuibeba. Unyenyepa yo. Oh. Chere ndikukusi. Unonyamba. Uyu ndiye njatozvira tsitsi nemukadzi wake. Imi mbuya munanyarara. Ndakakuudza kuti musaidare kuti munadini? Rega ndikuudze muzukuru. Andito akati kora afani kuziva kuti pane zvataitirira private. Pamakwana sekuru kuti kwane. Ndauchiti kwana manje. Pamatokwana kuti kwane. Pamatokwana sekuru kuti kwane musandi panga tsamba zodzanisa mimi. Pamakwana kuti kwane. Pamakwana kuti kwane. Sunungurwa nyara. Sunungurwa iko. Tienda ushati. Sunungurwa iko inyara yako tichashanda nayo. Shanda inaro kusika amen. Asimba mangu mukafua ndikusamba imomo. Uya nechitino chako. Imomo. Kuti bakatara pachena muna kakupa mazita. Unyepa yenyara. Na mai wangu. Wakaureko mangarangu Unyepa imtasa ugara muno muno. Mara muza muno wenyu mimi mundi ezira kimata kare muno. Yamba magara ikalewe. Yamba magara. Tingetiripa kuda kuziva isusu kuti mimi makaziva sei kuti sekuru ava vane mazita enyu ndizvo. Sekuru ava vataura kuti mazita vanawo ari mugona mani ariko nanhasi. Asi chinhu chisati chazikanwa ndechekuti mazita acho tovange vainavo vaise mugona vakapuhwa nani. Ndiwo here vakafamba vachikubvunzai vachinyora kana kuti pane munhu akauya nepepa achiti pepa iri vanhu vese ava ndoda kuti vapinde mugona. Ndozvandida kuti ndinzwe kuna sekuru. Saka vari imi muchimirai kutaura tinozotadza kunzwa. Changamire. Ini handina kuzofambira doti ndokuda nzvimbo tiri yakafambira vanhu vangai. Kana mani bata pazodadini. Ndikazobvunzwa nzira kuna mai wangu. Kwa makona mafu. Anditi? Kwekuti ndairadzwa mufodyo. Ukunzwa ndantara? Asi ndakaziva kuti inini kwandakabva kuna mai wangu ari kupi? Ariyo. Anditi nyange zvazvo ndiri ng'anga. Pamai andasvika ndiri ng'anga. Ndakasvika ndiri sei? Anditi? Nanasi ndiri mwana wani? Wakundo saka urukuma munhu kai. Saka urutokuma munhu. Nokuti wagara unaye. Saka handei mberi. So Mira kana dai uine mubvunzo kunyora pasi. Paunopedza kutaura manje wozobva. Aiwa yandobvira uyana mai wangu ndatomuzwa kuti ana mai wangu. Iwo mutandare munhu unopiwa mukana kuti wataura ndakanyara. Topanana mukana utaura vanhu. So ndabvunza nzira. Pane musho wandakazosvika hangu Changamire. Wandichataurira kana sekuru wangu apizopiwa mvumo yekuti azobuditse mazita ese ari mugona. Bhoza ana mazita ari mugona ana sekuru. Uya ati ndinobvuma kuti ndisvike kudare ripi. Mira zvamuzukuru wangu. Anditi wati uda kusunungurwa. Ndizvo. Wobva wasunungura nevamwechi. Uyese wari kuita ndiwa ini ndoda nguzuva munhu. Aiwa mimi watikiti makutanga kutaura. Wasati apedza vari kutaura sei pane mubvunzo wandatovabvunza vanoda kuti tese titevere tinzwe. Ndo chinangwa chamakaya pano nacho. Kuti muzwe kuti mazita kuti anga aina sekurwa vakawana kupi. Saka ndasvika pana mai wangu. Rega ndikuudzei. Machinda zvamusingazivi. Musi wandai ndaichema paya. Ndasina kufirwa. Angafa ndimai wani. Nekuda kwedambudziko randandanzwa pai. Ukunzwisisa? Saka ini ndakafona kuna sabhuku. Boni mai mandakamubvunza kuti ari kushungurudza nzvimbo inoyi. Ndiani? Dauti mutibate mumashoko ndikudini? Kana iwe usina kumboshungurudza mai vangu, enda kure nenyaya ipi? Asi kana wanga waripo pakati yazvipi? Ndau ndikutaurire nhasi kuti handisi kumira. Vamashungurudza. Vama inini zvadaro ndakafonera Matema. Matema shoko randadza kuna mai vangu. Kuti mangoma akambogadza mai vangu chi? Dare. Zvakamira chi? Ndiwe ndakapa mutete. Ukunzwa? Matema akati shuwa nyayo pamwe ndokona kukikanga akali kuiziva. Asi munhu anodzi Clever mangoma ishamwari yangu. Au ndikutaurire nhasi.
right ko anonzi Catherine Kaunye unamudini andikuzive ini tatoona nhasi panapa unamudini neundine nawe zvidhina takuti ndikutaurire anini manishedza ndati kana uchipikisa nezvati kutaura pano usina kuzviita ndati uchachainurwa asi kana ukazviita mugona wangu haubvi kwanza ndandikutaura kana usina bvira gadza mafu makona panhau kana kumupamba iwe usagumbuka usarwadziwa ini hasi kumira kudira chi kana iwe une magamba ako enda unodiniwo isu tiri pakuda kuziva mai wedu kuti akaita sei nzvimbo ipi mazwisisa saka nhau yako bhururu ndeyekuti zita rako rikugona uku nderekuti wakagadza mai vangu matara iwe une nhau yezvidhina mbakwani ini handisi zvekupi zvekuno kana uchiziva kuti pane dare rakamambogoita kana musina munditi hatina wamwe wese awa wari kuita sembwa awa uyu ndomuziva mwana wakachiuya kokamba kumba kwangu uyu uyu achiuya mwana wake anonzi Panasi achiuya kokamba kupi nanhasi asatopebvisa kubhadhara ndakawanzira tsitsi pandakuchajai kana uchienda kupi nekupi tichapedzerana nondimba yakuno yazvidhina wachaibhuya ina ndisi ndati mazita andidai panapa mai wangu ainditsanangudzira kuti mwanangu wasvika nzvimbo ipi inoi but ndikutadza kuita rugare naningi handisi chandakatadzira nzvimbo inoi chii kurota naubereka here saka munimi munenge muchinetsa sekuru vanhu tiri kunetsana inzwai muzwe sekuru mambo aripo ndati titaure chokwadi ndati mai wangu awa nemuningina wangu uyu munzi sakandara tiri kushunguridzika tiri kurwadziwa mushore tiri kuchema animanza saka tati mati nhasi ngazvibude machena kuti ane zita rangu raCatherine Kaunye naClever Mangoma ndiani ndimiona ndafambira kupi kunoku wamwe wasawa uyu ndomuziva mwana wakachiuya kunyanga ane kesi yerepi achitora zvinhu zvasekuru vangu zvekuti wachengeteke zvasati apedza kubhadhara ava ana asati apedza kubhadhara ambuya wangu makanyarwa pana vanhu dati Clever Mangoma kana asina mhosva namai wangu ari panapa asina kumbobvira mukadzi dare na uyo asina kubvira apoita nawe zvichita nani namai wangu wataure usai muchitira noizimi uyu godhi uyu haana zita remugona wangu handitozivi kuti ndiani aunzi godhi handitozivi wanhu 2 awa ndione dare riri papi saka ndamutimudza nhasi kuti mbanje dzako tiri padare ini ndisekuru Nyadombo handina kuzoya kubhema manje mudare rako iwe sachairman wemusangano unobvumira kurima mbanje kumapurasi saka inini ndaiedza wakamuta kuti ndizive kuti iwewe kana usina mhosva una mai yangu uchangocheniwa naMwari wako nemudzimu yako imi muda kutaura muda kuti kana kwamangoni nomira kuuya padare ndaperekedza mudzimai wangu ane zita riri pabika handizi akakutaurira kuti akarionako achabudisa pepa racho ndinere uyu naCatherine saka Jeremiah waiti sakanyorwa tisina kunyorwa aiye achataridza pepa racho raMangoma ndakamuti riri kuzasi kwepepa rangu raCatherine Kaunye ndiri kuriziva handitika saka ndine vanhu 2 wapi amene aungana nhasi ava kuti ndionani wabvisa kupi wapisa musangano ndeiwe izvera hamumo here mugore ndizvozvo hanzi hamumo takutomirira kuda kuzwa audio asi audio ikazonzwa audio ndeyekuti wari kushaishira mai wangu ndiwo akaiswa muchi muaudio ateerera muzukuru mugona iwe handiwe kunisheka maoko here muri pamusangano wandakatamidza mbanje nemuchinda waiziva kuti ndakatamidza mbanje nemuchinda saka chiteerera nhasi kuti handizvifariri kana achitungamira musangano handizivi mai wenyu zita ravo vanonzani mafuwa Makona pepa ramakapiwa pepa ine mazita mangani 2 kuti kana uchienda kumasoro kumahofisi eZANU PF ini ndiri mubarwe handina kudzidza baka ndiri mutukezi
ndakaurayirwa hama yangu futi nguva yehondo sevanhu vari kuisa mabritish ava saka inini ndakabvisa mari saka vanhu tuyo aiti muaite sei aiwa vakangoti sekuru anoziva zvaanoita sekuzva unoita kuti tikuba kwedu nemudzimu iyo kana anauya mudzimu yakasimba sekunzwa kwanakati unanenganga ye kumufusire ndikuida kana achigona kubvisa izvi tosangana pakati kana uchikumbira uya zvakadini usaine hasha ndati ndakakuuraya here makarwara wacharwara wasadini kana wazoona warwara tichazoona wakuya kunyanga asi kana usina mhosva na mai vangu usazopume mai vangu kuti kwanzi ndiyakurwarisa 1 2 hours ndoda kuita maresearch ini nditokumbira hangu kuti nhau yangu yezvidhina yacho wataure tikumada kana makaona makapiwa hangu matini kana handina bai saka oraiti kana akaforomera pasi imimi mune musina mhosva naye handere musagumbuke mambuya iwo zvidhina atinakanodaga neva ndikuzive ndakuona ipana padaa iwo zvidhina wakatotora zvese ngawataura anorwadziwa munhu kushandiswa mainda akuda apirwa kene sentence maiyo zvikuri apa mai vangu hamusiziva munozva kuti vasukana vanhu vangati pazuva mai vangu vasukana vanhu vangati pazuva saka ndapedza pakazosvika zvidhinho anyadombo pakasvika ndati baba kana musina nyaya zvidhinho apa imimi kana makana zviri perfect nyama yangu yakatongwa papi yangu akatondizoti yakaenda kwamama ikanzi yadini anditika ndakateerera nhuna dzani dzamai wangu kunzwa here kubvunzawo nyabi yangu andakapa mitete kuti adzondisisira kwamambo handina kuti iite nyaya yapi asi ndakangoti iye akati pamwe akafungidzira kuti vamwe handizivi makapedzerera kana muna kudini asi ndashamisa ratozara saka kana musina mhosva kuna mai vangu imimi kana musina mhosva tese ndabvisa mari dzedare gare ikumi kuona nemhosva ndazoona nevanhu vakaone simba ini ndiripo ndakamira asi amugoni pa gare pamusoro idari toda kubvunzawo sekuru mafupane zvidhina sekuru makabatikana here nezvidhina izvi aiwa ina nakubatikana zvidhina takabhadhara alright takawati uya mutora wakatora 1.5 zvidhina handizvere baba ndakabhadhara zvidhina saka pamakamupa zvidhina ndandiripere mwana wacho makatonga mambo ndandiripere mwana wacho sekuru nyadombo ndokumbira kumbomira sekuru mafuta saka nanyaya yakapera yazosimudzika sei zvekuenda kuna sekuru avo aiwa sekuru katovenge mukuti ufanana zvakaitika munofara here aiwa tinoti sekuru nondamujekisira ntuwa nokuti mune kuzika kugona pamachitoro ndamarigara pangoni mhuri yako nowandisungisa ndazinzwa but zita rako ndichashandawo naro pauchachenurwa nasekuru wangu uchachenurwa usazounze mbanje uchaona pachaise tofambirawo pano izvo yezvidhina kuti sekuru wedawo hawana here kuchenuika haana kuchenuka mwana kusitaura kana iye akati akachenaka but inini kana mai nyepa imi ndimuchabata
mberi kana vaitonyeba ndimutapatara asi kana vaitona chokwadi kuti vanomakunetsa ine mai yavo yapa vanozoda kuti nyaya iende mberi vasina kunzwa zvakanaka kuti nyakapedza sei toda kumbonzwa odhi nekuti pari kudaro nemhaka yekuti imimi vanhu mune mazita amati ari kuna sekuru akawanda ari kunanya dumbu ndizvoka asi sekuru ava vari kuti vane mazita mairi mazita andanyora panapa i7 ari muno asi sekuru ava kuti vane 2 chete mazita saka regai tichinzwe audio inogona kutiburitsira zvimwe zvakawanzika zvinogona kuti zvisina kubuda pa chete audio yacho nekuti sekunyatombo kana awari maendeso toga zvakanaka ndasemai wangu manje atakubvunza kuti chiko matema ndakubvunza kuti ivo vacho vari kuti here sekuru pamazita vakati ndiziise vanhu vane mazita ari pano vari kuti ndiwo chete here vanhu vairi vakati ndiziise kana kuti vari kuti vanhu vakazondipa mari yetsoka ndovoda kuti hanawo chete orit sabhuku rega ndikupindure mabvunza vana mambo warichi varipo handiti ndime kuseta $15 ndiwo imimi hamusimire kundisira $15 nemuri handizvo ndizvo sabhuku saka pavanhu vamakati wabvisa mari yedare wada kunzwisa dare riri vanhu vangani iwo vanhu vakabvisa mari vangu vari vanhu 3 maitikiti nawamangoma nemurume wavo asi zvamakasvika kaimimi saka regai ndikutaurire kuti vanhu ava kana wasinawo ushereketwa hwakanyanyanyanya vacharegererwa kumatare vanhu ushanda nawo inini ari mugona asekuru wangu ndini mwana wacho inini saka chiziva muzukuru kana ndiwakatisheka here ukatondipa mari yebhazi saka ndikuita nhasi kaya panapa iwe ndiyotsokota kai saka kana utsokota ukaita dzungu handisi kuchainini ndikutobvunza kuti inini mhosva yangu mati vamwe mavataurira ndini mhosva yangu inini ndeyei iwe wakati sekuru chakupai mari yebhazi saka unoone mari yedare yakabvunza kuti daubudisa mudzimu wacho unditaure ndizivo hama dzangu nedzimwe ichaona waremekedza mudzimu asi kana uri watsokota ndakuona kuti hasha dzako dzawanga wachira zodziyacha uchindisheka kudai so ndaona kuti kana wachangamira miro kana uri hama yamambo asi ndakumbira kuti makasimba asi kamai makasimba kuna mai wangu kana hamusina kudaka naye ba ndikudari ndakudzokera kupi kunyanga asi ini ndandikubva naro kuno ndera Catherine Kaunye nani namangoma ndimo wandanyorawo nanhasi ndiva amwe awa musati kana muchibvuma kukwezedzwa sekuona ndakuona iwo makawanda saka makaiswa mazita papi ane mhosva kudare saka musina mhosva paimimi munogara zvakanaka mba kwenyu muri kuvhundukei wakatora asi usati naufara pane matori acho makaita kana waiupinawo kumana wakuda wari pavo bhozi yakatotenga stendiyo hatidi kuona munhu aramushudza munhu ndakuona futi baba imi hamusi makatuma mpurisa wesero here mimbuya maipa akasvika tete akati kuti mpurisa wesero akati matumwa nemimi namangoma mukona mpurisa wesero ina ndisi zvesero kai gari rangu hariti politics pari kuna mpurisa wesero akati ndakutumwa nemimi namangoma saka ndakakuisa mugirazi rangu nemugona rangu kuri kufamba sei panapa saka imimi chitarira samafu kuti ukaona vanhu vakadaroka isati usumba watumaba bozana vari kuya kuti imimi ndimukunza vanhu kupi pamba pasekura saka tikukuisai mugona kuti imimi urifamba sei iwe wati une tsvimbo inosurulwa zurulwa
akuona kana kuti mai vangu chazokuona kuti mai kuti tifambe zvakanaka titaurirane kwete mhero zvamuchatonga naye but ini kana kuda kuenda naye mberi mwana zvandibviridarira mai vangu shamari ndati iwewe apira against standards ini ndaapira ndapira gomokari ndosaka ndiri panapa iwewe kana usina daka namai vangu ndati zvamakaitirana namai vangu zivai kuti akabva akabereka vo asi ndaisekuru nhasi asisekuru ndikutaura inyadombo naye wataura inyadombo toti watadza tatadzirana atigadzirisana zvokuwirirana zvokuti kana vakuda kuti tigadzirane nhasi kamwana wacho ndaapoka ndichaona muchiti kuna mambo ngatimbotaurai nasamafu tiite because ndautoti kubva nhasi mai anditi muri treasure kusangana wavo muwape mabhuku avo musati pandudzire munhu watagara naye naye muno mumusha munomu ende mabhuku edu zvese zvemutana ipa baba wanga wapipa wasana ndakutozvikande kuti mubhuku titsvaga kuti mune mari ingaita kuti titoona ndingachaona kwamambo makona iriko ndakasanya mazuva atoziva ndiri panapa olright mubani wacho ndiarisi mudombiro arisi mudombiro nani kuti akachena ero ndisingazoziva pamagarisirana awo akasabuka mapindura dzakanaka tuwacho tukekirinika apa mari yamambo muwakidzani wake kuti wemunhu iyeye wemunhu upi wamangoma muwakidzani wamangoma wakireva muwakidzani wakireva wakobara tariri gurupu tori gurupu namba mamwena pa namba 3 sekaitokota sekaitokota uyo handizwa kuti ndiani pamunhu iyeye asi toziva kuti ndiye mbuku mumwe ndakasa kuti anogara papi avo hazizire nyumba vavo ndeyavo vatabhuku isai kuti vamwe ndevese ndevenyumba aiwa mira ichatanga ndatosa mbuku mangu sekuru asi hawo wari mugonavo komumwe ndiani Esther Musa ndio mai wapanashe wayataura waya kudare kwangu handizi kuti ndinani bai ndizvozvo handei handikuzipo zvine muromwana wako uyu vazi maziti bonga hanzi maziti ani kuti angarati pakazi maziti bonga ndamuziva munhu wangu munhu wenye apinda bhizi uyo akachenaro mwanguendawo kuti chimpostori munhu iyeye vakomana akasaka afa nepfuva afa nemwombe mumwe ndiani ari kutaura ari pasaidi penyu ndiani mudzimai wangu vanzi indi mbuya aiwa vatotsiura kamwana kari kuda kunonga ayo kari kupatsura chibagi aka kana tata papi apo tapana uyu mazitu takubokupa iwe kukoma dare 1 2 3 4 5 6 takubokupa iwe chi6 pawamwe tawa momboshanda nemazita avo tomboona kuti vanhu vari kupenga sei munzvimbo ndakone mupenga tikiti mbuya mukangamakasirika munhu wangu munhu wenyu futi munhu wangu hapana zita rekuti rine sene mekuti kaunyere baba kepini kaunye mudzimai wageorge saka ndiodarira ndambogumira nhasi ramwe wati kwasara 1 2 3
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yey, ayo andambotenda sekureketa ndipoona kuti ndingaunganidza sei mhuri yangu mukavashava mandipa iwawo. Haiwa ipapapa mukambobata nawo musangano uyu nawo musangano uyu ura kutsaka kusvika pana Joe apa handitika. Hawe ndiriyaza kwayo mwana egatopiwa anomupanduki badanga anomupanduki ndamuti ngaaendewo. Taura hei. Ya yena ketiri ndofunga mazano kupiwa mwana ndikutoona hangu mudai mugona rangu kuti vanhu ava. Vanhu vasangopiwa mhosva vanochenurwa vakaita pawa vanobhadhara. Handizvozvo regedza ndibvona chitoita sei munozondipa vamwe vacho kana kwaedza. Kwanoedza kuita sei? Kwaedza tiazopana dare takuonana tamboona masiyo. Alright, ayo hapana kuipaba. Ishuwa changamini. Pakanaka ganda. Vaita basa. Uyai timwe tize. Tiri kutomwa kuno neari kutitengera airtime. Alright. Tochavanhu vatenga airtime kakwete kurongachana nevanhu vachiko kuti pavhiki. Aya, ndiona chinoita sei baba. But abasa zabukita kuti ndichitawo mari apa sasa. Yapera ndakatonga isatsangamiti tikobedani. Yapera zvakanaka wanzi waburiswa mugona mabuda here wasina kubuda uchida kuenda mberi kuenda ini ndida kuziva kuti Mafumu ari kuisa mukadzi wangu mugona pakuita sei. Mukadzi uyu ndoda kuziva nyaya yacho. Munobvunza inini newe ndini ndakapiwa nyaya ndokupindura iyo takapinda so. Mukadzi wawo ndiye sekani tsokota chamboona zvakatakanyora pasi ozi awa tu iwa tu avaka nyaya zvidhina ndini ndakati ndingavatsokota mbovhunza ari right watsokota chao ndichaona ari right kubvunza haatadzi kupindwa ndati chanzwa muzukuru nyakapanga kuti akapinzwa sei. Ndonyedza kuzwa kuti vakatora zvakashata kuna mai vangu. Ndandoda kutsanangura pazvidhina pamusoro idari. Inini ndanzwa tese tanzwa zvakare. Asi ndinodayira kuti Wamafumu waripo. Ndinokumbirawo kuti kuna Gumbi chatakakanganisirana chinozoita kuti tive takatadza kutaurirana zvinoita kuti tive tindosangana taakuno. Zvinobva zvaita kuti pamumwe munhu hanzi ngafi chi apakana kuziva kuti munhu ngafi ba manza udi yoti munhu ngafi. Aiwa kuti totisana mari handikuda kuna sabhuya ndeyekuti mangoma iyoyo kana une mai yangu apedza maexpenses kwandiri kubhadhara kuti ende mberi nenyaya yacho ndini tinoona kuti zvakambira sebhozi ndikuziva kuti iwe ndakubvunza kuti unambogara dare namai yangu here chete ndozvandakubvunza kuenda kagara dare kupi handina ndinakapfutsike kana china namai nababa waini nai mai mudaira mututu mudare hamunzi arwoko ndative kana usina kubvira kugara namai yangu dare bhozi kune zita ramai yangu kudare rakeka pane zvanditorwadziwa nazvo. Mirai musekuru wari mugona tiri kumira tiri kuti wangakwanisao kuti tipindurane zvisina kuti hanzi regai nditaure kuti imimi samangomaka makambogadzana namai yangu dare rekana musati handisati ndambowagadzana dare chete simba imi mai mune nyaya yezvidhina zvamakapoita namai yangu mai wakwamafundo wakatotora zvidhina ende anombotora zvidhina zvavo asi wakakudzosera henyu wakatora zvese zvidhina handiti zvese hobhoni yese yakanga iripo handiti wakazotika padare panapa wakanzi ngawadzosere 1500 chete asi 10,000 hobhoni yese wakanga watora handina kana ende futi kana kuti wabvunza kuti mai Mafumu ndakambowatuka here kana kuti ndakambonetsana nawo kubva patakatobva padare panapa wabvunzei handina kana mbosvika pamba pandichiwashungurudza kana kuwatuka kana kuwaita sei handina beni handina beni yangu yekutaura chokwadi kana usingashunguridzi vanhu handina beni
ovhona hatina kutora yese pakuti akatasiya mabhani edu mairi akadidini akamira patakaya patapo vachiti zvidhina naufara nazvoba zvakaita zvishoma pamaovhoni watikiti wakazochaja wachiti ndida kuti ndiedzere zvidhina zvangu kuchinyi 1500 tikaenda kumbashuwa tikaforoma zvidhina 1500 bvatapisa ati tapesa zvidhina mute zvidhina zvenyu kazi tichakwanisi kukunda kutora panguva yadini yapera cheza richitora mwari achena anoza nichidini nichitora madhina angu pakazochena mwari watikiti wakachitora chinyi madhina awo wakatora wakatora madhina zvakakufadza saka zvakundinetsawo manje ngezvekuti inini kumba kwangu kana kurara handichakwanisi kurara everyday kunotumwa vanhu kuchinzi mafunga uye kuno kukudani utaura tete handidi kukunyepera ibaishe yekuti kana kuti nditi ndinorara hope handisi kurara hope pakuti panokura kutozoona kana ndakupisirwa kana mumba pazuva panogona kuuya 3 kana kuti 4 kundibvunze musoro nyaya chaiwo washo ndikudaidzirwa ndibva ndautadza kuti tatumwana wamangoma nachared ndokusvika kukuita kuti kumba wachidini wachitaura zvakadaro kana wabereka vangu kuti wachidimuzira usati wasvika pa kuti nini muchaona ndafira mumba handichikwanisa kurara hope pauno ndiri kutumirwa vanhu vari kuuya kuti ndisunga kuti uya kudare dare racho ndachazadara chidare renyu saka ndo zvakunesa kuti nipamba pangu ndakusha kugara handichakwanisi kugara ba nekuti ndikatoswera zuva rimwe ndo ndatoswera rechimangwana chikunototumwa vanhu unotumwa kuti tatumwa nashared nawamangoma kuti wamafunga uye kuno saka ndatadza kuziva kuti daka racho nashared nawamangoma nderenyu vanhu vemukutuma wacho ndizvo vari kusvika vachitaura mangoma wakatuma mupurisa wekusero pane mupurisa amene wamunoti mupurisa wekusero ndiani pakatanga kusvika wamangwende na rasta katatumwa zvamakasomutira makazviona kuku yai padhuze mambo ari yai kunoku goti wapedza nyaya wapemukana watsanangure nyararai masoko anosvika kana vanhu vanga vakaungana pavhireji padare pamangoma saka vanhu vakaungana pamangoma nguva dzakadzaenda vanhu vamwechema toenda kumombe zvikati sekuru wauya kwamafuhu inda ndauda kuenda kumba kuti nditi ndakatumwa ndakangoteka tisimwetitoti sekuru waruda kupi padare pabhiri asi zvandakasvika ndikaita ipapo ndandinaekera makaitwa chete ndoshaisa mazita awa inotaura zvawakaitwa daira penyu kolamu yenyu yakuziva hapo uyu nimhosva yekunonyepera vhireji iyo wakauya wakati tatumwa namangoma nachaledi nasabhuku ndikakubvunzati hakuna mupurisa wasabhuku here vone sabhuku nzvimbo ndikutomutsvagavo saka ukakumira ndo zvandakauza kuti iwe dai tambokudira mvura kuti upengene kwedoro kuitira kuti uzopepwe zvautaura naani pane imwe nyaya yatinoda kutaura pamusoro padhiredhi uyoyi ndiyo watadzinga pana pakati ingarokonzerastada kunyatsotaura panyaya chaipo hapana nyaya dzamunotaura nemunhu kwabva vanhu vakwazoyani nani kwabva awa kwakabva kwauya sabhuku nawamadondo namakuwa wabva iwawo kubva kwamupurisa wavhireji sabhuku akakurukura sabhuku rikatopedzana naye zvakanaka tikatomuba mabano ake zvakanakanaka zvikatopera mushomi kwesabhuku ati ndazinza nyadombo mwanangu garai zvakadii zvakanaka tiri kuona futi mupurisa wasero ari ndiniwe ZANU-PF ini ndatumwa namangoma nani saka zvakazotipa kuti sekuru hatida mudzingu here mai vangu mupe munombeta tibourayiwa mbuzi tingotorei ropa 1 ropa chete imwe itovapaudi horya magamba wangu ito basa ndombona pamusoroi awa vanhu vangu vari kutumwa awa vangu vachitumwa here mazita asati aenda kuna sekuru Nyadombo awa vanhu awa hatizivi tanga aenda here katanga asati taingoona gogoi pamwe ndiri bhizi nematara asekuru ari bhizi tongoona gogoi tautonzisiyai zvamukuita saka tazotiwa sabhuku nauyadaro yataitumira vanhu tiri semusha
yanga iri yemazita. Aiwa, indakazoshamishika futi iwe undikungira zvibhakera. Usina zita riri mudare rangu. Chete, ndati nhau yataitumira vanhu yanga iri yemazita. Oh, yanga iri mazita. Semusha. Waida undirovera here iwe. Manzwa here, ndakatumwa nhumba kwenyu. Mbozoiripotawo. Saka munozoripotawo ndinasi yapera. Wanzwisisa. Ana kunzwa. Ndakatoripota ndakatobhadhara. Ndati nhau yataitumira vanhu pamafumo. Mhuri yedu iri mumusha medu. Ndo nhau yataitumira vanhu saka zviri kuita sekunge nhasi mangoma azonyorwa nekuti aituma vanhu. Ndo pandiri kubvunza kuti nhau yaitumirwa vanhu yenge iri yei, yedare remusha here kana kuti yedare remusha remazita. Makupingisana mega pamaonera. Nhau yatinayo ndemazita anga ari papepa. Mazita ari papepa aya sekuru wamboti wane mairi. Asi pavhurwa audio panapa. Pazonzi naningi. Kana ndawerengedza zvakanaka. Vanenge vasvika pa17 here kunge 16. Yes. Mazita iyayo. Ana ari papepa rina sekuru. Asi sekuru vataura panapa vane vangadi? Vane wairi chete. Zvisinei audio ndo yazotibuditsira chokwadi nekuti zvange zviri kubva paaudio zvaibva mukanwa masekuru ava. Manya dombo. Saka apa handichazivi manje kuti vamwe vacho wasipo vachachenurika sei. Havabatsiri. Sekuona kwandawaita chiko. Wozwa kandituka ini saka mberi. Ndanga uzota wana mhosva iko kuti tisanyadomba atina mhosva but musati kublese kura saka kusabuka. Zvakaita kunge ndicharohwa netsvimbo. Saka kuro ndaona futi vari papi wabatsiri kuda kubvisa mai vangu pari kuya chiguto nemhuri yake. Right. Pamunda. Ndori pane nyaya ipa. Inini maonero angu nawiri. Isusu tisu waridziwe matunhu, tisu tinotonga matunhu aya. Vanhu vanonzi mugona vari kuti toda kuurayiwa. Ndo kufunga kwavo. Uye vanhu ivavo kuri kunzi tawashaya mukati medunhu. Isusu tinoshayiwa nokugara navo mukati medunhu. Sabhuka kachema. Munhu mumwe nemumwe ane zvaanobatsira mukati menzvimbo. Zvafanana nemhuka dziri musango. Mune nyoka, mune kamba, mune shumba, mune zvese. Zvine zvazvinobatsira mukati mesango mupi? Imomo. Saka vanhu wese ivava hatimbodi kunge tichirasikirwa neumwe. Saka muchiona kana pakanzi pafiwa neurwere hwaMwari chaihwo tinochema. Tichemera munhu adini? Aenda. Saka tiri kutokumbira kwamuri sekuru kuti muite mwoyo munyoro pamusoro pemhuri. Ndosaka ndadrive. Ndiri kukumbira unyoro hwenyu muite mwoyo munyoro pamusoro pemhuri iyi. Tishaiwe mwe chete watinorasikirwa naye maringe nenyaya yekunzi mazita vari papepa raminaro. Ndibatsire maoko wana. Garisani. Kwene kugarisana zvakanaka. Aiwa, tinoti aiwa kana wachitokumba pamai vangu warega kuchiurya pamba pamai vangu. Zvandiri kuona nemaziso. Ngawatiwo pusichi kokoko. Pamba pamai wenyu havaregedze kuuya. Regani wagere nawo mumusha. No, tichazwa go ahead. Isusu. Wanouya ndava vanhu vakagarisana. Ini baba muzazanda. Pamwe musapshoterwa nesaundi. Anoda kundokumbirawo ipapo. Amwana arisikwana wenyere mai. Saka ndikuti mangoma kanisangana kumsangano aya kana mai wangu aisangana nevanhu kumsangano andika anobvuma kuya kunashe kana dai mira ikani atisachado kungangaba isusu baba unotosedza kozi mbako tine mudzimu asina mudzimu nia saka imimi muri kuchenyi mimi kana kumba kwenyu basire kure muombere ka baba muombere kuti zvisare mukadza kundadidi ndarinzwa kana musina danga ba imimi ngavataure ivo vega kuti ini ndine daka nawe reda kuti zvakati zvakati ndozi reda kana rode rakabve mina ndadaka nawo beni kana saka inongasikasewotanoisa zvimwe zvachoka zvinhu zvokuboti zvidoko zvinogona kuti vanhu kana munatiri waziwa nofana kuita nei apa ningonyarira yangu waziwa saka ndaukomo venisa sekuru yangu haisi kupera panapa hande mberi kwamama ndau pandaziva kuti dziri kuenda mberi neani neani sandaende kana pana daubvisa mugoma navhatara kuna mambo kuti ndaubvisiko rangu zita muti ruda kwamambo mukadzi wangu anza hafani kubuda mugona
aiwa iwe ndakusheka maoko ndikati aiwa ni mukadzi wangu ndiye anonzi Catherine izvaze gururu ione zita ndapindaoraiti kwamambo ndichauya inini but mafuha achaikupivati vataura kudhara kuti vane vane tu asi chikunishanisa mane vanhu wadaenda kwamambo wadazonyaya kwamambo chikwezanyaikaa zoti ndini ngada kwenda kwamambo asina basa yesu nakwendesa kwamambo simba atiupi mafuha basa mafuha ndiakauya newe ndiakadenda vanhu mafuhu kuti ndimona kubuda rikumbiraagedzi kuti nyarisasani kuti ndangandamutadzire atozota mhoso acho achapiwa kwamambo tozoita sei koinini orangu ndiri kutambudzika ndichirwariwa amanikizo angu andinombombira ndataura nawo rangu zita vandikabvise pfuma yangu ndida kuzoti rangu rakaisiwe unotamba wananyati kuonana zvakanaka angaende mberi sekuri mii mazita edu mamusikazi kudara kuti gona rakadonga kuti uyu anodzekuya anondidziringeri yoda kwenda mberi kwamambo usabvunzwe nambe takwenda kwamambo ngawangoendese ndazonzwa ishe kuti nyaya yacho iri rini ndinodrive kuti wanyatomboataura nemuromo wavo wakati ndine mazita andinawo mairi right audio yapuleiwa mazita afamba sabhuku wakabvunzwa ndiwo chete here zvikanzi wamwe waperekedzi audio ichipuleiwa apa muchinzwa handitika so ndiri kuti inini muperekedzi uyu handisati ndaiziva kuti wezi munhu wemukadzi handimufudzi mumba handitika handimufudzi kuti afamba sei pamwe paari kuperekedza wakaipira wamafuhu handisi kumuona muri kunzwa asi mwana wevanhu akaberekwa mukadzi wangu wacho ipapo sekuru nyadombo semunhu anomboita matare semunhu mukuru amene munondibatsirawo sei kuti uyu womatezvara achiri kuseri kwangu ari kutofemerekawo kuti nyaya yemwana wedu yakapedzwa sei ndinobatsirika sei pa papo mabvunza mubvunzo wakadii wakanaka baba wageneral nyaya iri panapa ndeyekuti imimi kana muziva kuti mudzimai wenyu haana kana daka nechi nedare riri papi riri panapa handitika akangopinzwawo mudhibhi pasina wangu so ndichakuona ine kuuya kumusana sekuru nasekuru muno munyika muno hatichazvidi zvekuudzana vakuisirwe kumudhibhi macho vanenge vakuisirwe vasina kuenda kwamambo tapedza nazvo nyangaende kwamambo vanhu vari mugona rinotonyura ngaiende orati nyaya iri panapa iri kuenda kwamambo hangu kutaura zvishoma pamusoro penhau iyi ine mazita ari kunzi ane munhu akapa kuna taura yenyadombo munhu uyu ari kunzi ndimakona mafuhu wacho ndikumuona aripo pano saka ndoda kuti ndinzwewo kwaari kuti mazita aya anga aine chinangwa chei kuti aendese kuna taura yenyadombo vanhu ava vakatadzirana nawo chii chamunotadza kunge muchitaurirana pasina mumwe munhu wechipiri nekuti nyaya kana achinge yatadzikana muri wairi toziva ichiyeya kuzotaurwa kuno kudaro kwete kuti sekuru torai mazita mundu aise mugona vanhu vese vanogara vakutya mukati menyu inini aketerera nyika kapa zvidhina zvavo hapana zvatakazombotauzana kuti gumbi zviri kubvunzwa pana mubvunzo wakanaka regai ndikubvunze mai wapindure wega awa sekuru wasaita sei
wasapindurire awa Ngozi ndio wakapuwa nyaya kuti nyaya ariko ngataure pasekuru sei wari wega sekuru wasapindure sekuru ipapo nditaurira pandakupinda ndati wabvunza wakanaka usire uwe kuti homukana kuti kwete neawa ndo pandikupindwa maiyo kana kupinda sekuru penyu mimi matopedza regai wamafu wacho ndo wataure mubvunzo wandavabva chiwatererai wachidini wachitaura ndaikumbira kuti tese tinyararise kusvika wati ndapedza wamafu utaurai ndati mubvunzo wangu vanhu vese ava mazita aya ari kunzi akanyoreswa nemi makatadzirana chii chamakatadza kunge muchiwirirana muri mega mega zvisingazodi kuti mazita andoiswe mugona akandona ndiunyora mazita acho ko mwana wari kutaura kuti ndiwo audio yati iko nayo kutambudzwa nevanhu wakuramba mwana wacho vagere pastendi yatete ndozvatakanyarara ndozvavakatinyorera unonepa ndinokutyisidzira vanhu munyika vemagoni muri vamami kuuya kuzotyisidzira kanyamara pako kwapedza kuda kupedza vanhu kuno kunyamara pako wapedza akatopa mari yangu vese munoba sabukafaka nemi munoba matikoti mayada yekati mayada ye matikoti dhora zaraida kwatimudzimu muchitumbuza mafuwe tatenderera kweso kuti titsvaka asi panyaya chaipo chaipo ende tiri kupa nzvenga audio yataura kwekupedzisira kuti itai ndiitewo mari muchagona kutaudzana muchisvika kure muchirebesa nyaya muchipesana nawo mafuhu nekuda kwemunhu ari kutsvagawo mari unogona kuona vanogona nyadomboro ya wanu Pamsoroi. Uya udo pesani za. Pamsoroi. Uyu murume ari papa ataura pake apedza. Paakananga chaipo mapaona. Panogona kuve nekuvhundutsana pachizowe nekudii kuitira kuti yeiende mberi. Izvadzise zvinangwa zvayo. Wamafu kana wachinge wakanyora. Asi munhu anotsvaga mari ane nzira dzake dzekutsvaga nadzo mari akasvika panzvimbo anotandara mumabhawa emunhu hatadzi kunzwa zita ramuwakidza ningi sestrategy yake yekutsvaga mari anotsvaga nzira dzaanopinda nadzo kuti paanokunyonganisai muchiita saizvozvi handiti mukamutarisa kubva kwekutanga kwakaitsanangura murume
matomboone kuvhundutsira achisimuka netsvimbo yake apa vanhu pano vanga vachasimuka vachirwa pasi mumwe nemumwe ane zita rake rari kuziva kuti riri kwanga achamuteera murume achinomuhwarara handiti muri kuzvinzwa anomuteera achinomuhwarara wamafuwa hawana kana mashoko ekutaura pano murume uyu ndiye ari kutaura namwariyo ndinonamata kunonyeva saka munopesaniswa nemurume uyu ari kutsvaga mari ndokumbira mukana akazvishoma nhau yedu yasvika pekuti panapa isusuka nyaya itaona kuti inoda kutikurira isusu tine wakuru kwetinoendesa kuti nyaya dzinenge dzatikunda tinondodziturika kupi ikoko saka tikuti nyaya iyi takuisusukidza kwamambo yondoperera ikoko pari nhasi hapana chimwe chati chambotaura nekuti taikuniwa nyaya iri yaramba kuperera pano saka tikuti ngaichikwire kwamambo ipapo muri ipapo nyati mambo wacho vari kuharare vari kuuya nhasi kana munoda kuti ibve yakwire mangwana munotaura nguva dzatinonosangana kupi kuti sikupira nyaya yedu kwamambo apa kwete kwatsap nekuti kwatsap kuchapuwa munhu anouya kuzokupai matsamba kuuya kwake achi panenge paine chidiwa kana kuma $40-50 nemari yedare saka isusu mangwana kana mati mangwana taurai zuva remunoda mangwana kana mambo wauya ndichakufonera kuti mambo wauya ndobva tafumoenda wasati waenda kwatsaka nekuti vanomukumusiku ma10-11 vanonga vakuenda wasati waenda ikoko vapedzera nyaya yedu hapana munhu uchichapa samanisiri kuenda kwamambo imi mamuri kumangarira ndiani wauya aimbomira taurai zvamusangana kwamambo ini ndinoda kuti unovaona izvi saka ndipewo mukana wekuti ndionane nawo handizwi kuti mukuti munhu wese ane nhau pano mangwana ari kuenda kwamambo wane nyaya yake ane nyaya wada kuteerera vanobvumiko hatiti tikuzvinzwisisa tosangana vanokwanisa mangwana inini handina bakana mari izvezvi chekubata handina nditori padambudziko rekurwariwa nemwana ndatadza kumurapisa mwana asi ndiri kuona zita riri kubuda kuti nditoreve mombe nini zita riri kubuda asi mwana wangu ari kurwara ari kupembera nesango ndatadza kumurapisa zita rangu rouya koiswa inini chekubata handina mabvisa mari mambo vanokumbirwa tizobhadhara mari nyaya yechitongwa tiri kuenda naishe mambo vambofa vakati kana usina mari yangu unozonditiza vanotsinga ishe kana ndatiza ende handizimbotiza ende inini ndiri kunopiwa time izvi pendiri kuendeko hatitizi ufonerai mungatipedze tese inyati wane nyaya wacho wane nyaya dzacho pane mamwe mazita agumi aya kana kuti tinototi atiri vanhu iyayo manje asina kunge vanhu vacho vari pano hatikukwanisa kushanda navo nemazita acho haana kuduti ingori nhamba chete ine nhangu ndafara nengangedi akibudira pachena kuti mhande edu ndeani isusu takaya pamusoro isusu tatakaya panapa tikagadziswa nashe wakanzi tegereranai saka takuona kuti mhando iya kuti yakaenda kuti kumberi saka pane kuregererana ira panapo vacho vari kuramba kuti hamuna mhosva pane kuregererana mambo ndimi ishe ndimi makatitonga handiti
Anditi ndimi mama katitonga mukatiregererana ayo ko zvinezvi zvakubuda sei hazina kupera nyati hazina kupera kuti nyaya yakaenda kwamama hapana chatichataura hazina kupera tivhare tichinyora mukadzi wangu isa mugona rawewe Nango munotenga mumbare